Olinda Chapel haana kudzokerana naStana, saka zvekunzi kune wedding kuGreece inhema chaidzo. So Olinda Chapel dismissed the rumor yekuti iye naStana vari kuda kudzokerana vobva vachata vari kuGreece. As we know kuti Olinda akamhenge ari mukadzi waStana back then. After that Olinda akazorooranawo naTitan, but havana kunge vachizogara vese kwenguva yakareba. Vakangoita mwana wavo anonzi iye Nandi, then relationship ndobva yapera. Zvisinei kuti vakarambana havo, asi muchato hauna kunge wakadamburwa, saka hazvingabviri kuti Olinda ange achichata zvakare nekuti achine mumwe muchato uchiri kuexista kumacourts wake naTitan. Muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, yandinouya nema-updates nguva nenguva, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates andinodzoka nawo pano every time. So nyaya yandadzoka nayo nhasi inyaya yaOlinda Chapel, uyo anga aine rumor raifamba kuFacebook zvichinzi iye ari kuda kuroorana naStana zvakare, then vobva vaita muchato wavo kuGreece. But now Olinda Chapel azodismisa mashoko iwayo achinyora iye papost yaaisa paFacebook page pake, paanyora iye kuti I saw a video stating that I was to be married in Greece to Desmond Stana, that I have lost my mind because he could not make it to Greece. Just to set the record straight and that there is no confusion created by delusional people, Desmond and I are not in a relationship. There was never a Greece wedding. I am not still be very much legally married to Nandi. As you have all witnessed of late, I keep myself to myself. I am not out here starting drama, looking for drama, or wanting to be part of drama. Let's keep it that way. Ndatenda zvangu. So ndokunyora kwakaitwa kuna Olinda Chapel achiti hakuna zvakadaro, manyepo vanhuwo vari kungozama kuda kungoti chinhu chite kunge chine musoro, but achina. Ndakungozvimirira ndakadaro. Ataura iye akati inini nababa Nandi, achireva Titan, tichiri tese pamutemo, saka hazvingaite kuti ndiroorwe futi kana kutsvaga zvimadrama. So muri yeZimbabwe ndo nyaya yandanga ndinayo muzvara nhasi. But chinhu chinozongonetsa panyaya iyi ndechekudai, so Olinda wacho it seems like anenge achimboti haachada Titan, pamwe pacho achimboita kunge adzokerana naStana. Zviriko here kuti munhu unoramba uchingodzokera kuna ex wako muchiita zvimavideo and stuff, munhu wako chaiye anofila sei? So guys, ngatisangane mucomment section muchimbotudzwa mafungiro nemaonero enyu.